pamusoro mambo pamusoro vedare ndauyo nenyaya yakamangarwa nasimba rashe mude sabati vanogara kukadomo vachimangarira Muslim chamangwana pamwe chete achimangarira vakuveri first name ndiani George Kuveri panhau imwe chete achimangarira chemangwana vakamirwa naye Itani anonzani chimangwana Etia chamangwana iri nawo access or joint custody of child ari kunyunyuta kuti asi kupiwa kana kuona mwana kana kuronga remangwana remwana ndo nhau yauya nayo dai chakumbirawo simba rashe mude kabati ruoko rwerudyi kutedzera zvandakutaura mashure ini simba rashe mude sabati tinobika pamberi pedare kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi pamwari namambo wangu mwari ave mubatsiro wangu zvigarei ndibati ndakumbiro Muslim navakuveri musimudze maoko erudyi mutedzera zvandakutaura pandichati Muslim George Kuveri wotaura zita rako ini Muslim chamangwana ndinopika pamberi pedare kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi pamwari namambo wangu mwari ave mubatsiro wangu chigarei pasi ndakumbirawo simba rashe mude sabati wakagarawo pasi asi zwi rakasimukira uziviso dare muchidimu chasakisa kuti ungochimangarira Muslim naGeorge nababa waMuslim. Ndoda kutanga nekukwazisa dare ramambo Chinamhura nemakurukota ose. Ndiri kumira pamberi pedare ramambo Chinamhura nevandakamangarira vaviri. Wechitatu vaGeorge Kuveri ndakavataura semunyaya kuitira kuti zvive nyore pakusevha masamoni kwaizodiwa kuitwa nekuti ndo madetails andaandinawo avo vaKuveri. Saka chikumbiro changu chekutanga ndechekuti ndizivise dare kuti vandakamangarira vaviri vaKuveri ndakavamenshina semunyaya uyewo saivo vandine madetails avo akakwana. Ndotenda chikonzero chandawirawo kudare rino ramambo Chinamhura ndechekuti ndakaroorana nemudzimai wangu tikaita makore 6 achiraudzira kuenda kumanomwe tiri tese. Saka mukugara kwedu ndakapedzera ndangogara pasi ndakungovatarira vachiita zvavaiita. Asi pazviri zvose izvi mukugara kwedu tiri kukadoma ndandisinei nekutsvaga kuti vari papi nokuti taigona kutaurirana indichinanga pachikoro pemwana pandaiziva kuti mwana wangu anodzidza ndoenda ndonobhadhara mari dzinobhadharwa ikoko. Takazoguma kutaurirana ndapedza kubhadhara mari kuchikoro ikoko nekuchikoro vakundizivisa kuti mari yamabhadhara taiisa kune zvimwe hatina kuisa kuschool fees. Ndikuranga kuti yanga iri kuma $400 something. Ndobva ndati pafoni tichitaurirana wakati muchinjei
ini ndikuwapa pfungwa dzangu kuti ndaita shamwari yangu yabvuma kuti iri kubhadhara tuta, saka tobatsirana ndounza mwana wake havana kuzvinzwisawo ndoda kuti vepangu vasiri exposed kuarea iyo. Ndakarivara ndikanzwa vaakunditi mwana atransfer 2024. Ndokunzwa kuti mwana vave kukaroi. Nguva ndikuduku ndokunzwa futi kuti mwana atransfer vaakudombosha. Ndokubva ndafonera, ndakaedza kubata sekuru munyanya, vakatadza kubatika, ndikabata mbuya mudzimai wavo. Ndokumbirawo madirections pachikoro pane mwana. Ndobva vandipa madirections ndokutravela kuenda pachikoro chemwana waNyamande. Ndasvikapo ndikaonana nevepachikoro ndokubhadhara mari dzese dzaidiwa dzemwana. Ndobva vanditi mwana haana kuuya nhasi. Ndokudzokera Kadoma ndokutora manhamba avo ndokufonera mukuru wechikoro. Ndobva anditi mwana ndingasati auya, regai titsvake kuti mwana ari kupi, nokuti ndaiti ndikafona kufoni yevavo havadi kutaura neni. Asi nyaya yangu kwavari handina kumborasika kana zuva rimwe chete kutaura nezvezvimwe zvingava nechekuita nerudo. Nyaya yangu yangori nyaya yemwana. Ndokuzovabata kwavakaita, vakati mwana atransfer, vakatozotumira mascreenshots acho. Mwana atransferwa, vati haachazodzidziko, akudzidza kumwe kunonzi kwaZipo. Ndakaita stress kufunga kuti mwana mumakore maviri atransfer kanodarika ka4. Ndakashaya hope kudzimara ndazove nezano rekuya kuno ndichizochema kuti inini baba vangu vakandipa mukana wekuti ndiende kuchikoro. Hazvina musoro kuti yaateni yangu mwana wangu arege kuenda kuchikoro. Ndakaona tiri kumudeprive right yake yekudzidza, number 1. Number 2, ane mabenefits ake aagara achiwana. Mwana anofanira kunge achiwana basa kwangu ekubhadharirwa chikoro nebasa rangu. Handakugona kuzviita mai vacho ndakavazivisa kumashure. Ndichiedza kuti at least chinodiwa kubasa kwangu ndechekuti mwana ari kuenda kuchikoro pakati, chikoro basa echikoro voita zvavanoita, mwana achingodzidza mari dzichibhadharwa. Saka kuya kwandaita ndauya kuzochema nyaya yekuti handina kana chandinogona kutaura pamusoro peupenyu hwemwana wangu. Iriyo access yandanichireva, handigoni kubata kufoni yevava. Chero ndikaita sei hazvindibatsiri. Last time ndakafona ndikati ndaona kuti foni inenge iri kunetsa, ndiri mutown paHigh Court apo, ndatenga foni yemwana. Vakataridza kuti indai zvinyine foni iyoyo, havanei nazvo zvekuti ndinge ndiine access. Saka handina pandingatini. Vane pavakambonzi vekoti vagrandiwa sole custody, kureva kuti as parents, nokuti handisi munhu anonzi ndandiri boyfriend yavo, ndandiri mukwasha chaiye akaroora. Chose tanga tiine joint custody in terms of marights emwana. Saka kuya kwandaita kuno chichemo changu chiri paaccess nejoint custody. Ndotenda mambo wangu. Zvakanaka. Maswi, ndofunga kunzwa zvekutsanangurwa nasimba racho. Arikutaura kuti wasikumupa mukana wekuti achiona mwana, uye mwana anga achiwana mabenefits arikufanira kunge achiwana kubva kuna baba wake. Unoti chii nezviri kutsanangurwa? Pamusoro yedare, inini ndandida kutaurawo nyaya pamusoro pemwana. Kubva isusu patakasiyana, ndikagara Kadoma, ndichigara ndega, iye achigara kwavo takasingaonani. Zvichidaro mwana aingoenda kuchikoro kwaanga agara achienda kubva ari grade 1, iye yanga grade 2.
kutanga kwayo kubva kuchitanga grade 2. Baba vemwana ibva ipapo grade 2 iyoyo havana kumbondibatsira kubhadhara school fees. Vakangobhadhara $100 chete. Mwana aibhadhara fees yake yese nefood nechii yesvika kuma nearly 500 something. Because fees yaita 350 kuti chikafu kuti transport nemasports chichi zvesvika kuma nearly 500 fees. Saka ivo paakatanga kuenda kuchikoro ipapa havana kutombobhadhara mari. Vakazobhadhara pane mitemi vakangonobhadhara $100 because taikwanisa kubhadhara zvemainstallments. Saka mwana uyu akaramba achingoenda kuchikoro. Dzamara mwana fees yake isiri kunyatsokwana, achisara nechikwereti. Ndakatanga ndakunetswa kuchikoro kuti mwana haasi kubhadhara mari yakakwana. Votomboti totaura nababa wacho ndoti nhamba dzababa wacho ndinadzotaurai nawo kusvikira vatozoona kuti zvaakunetsa mwana akatanga kudzingwa chikoro ari grade 2. Akatanga kudzingwa chikoro. Saka akadzingwa chikoro mwana uyu pane pavakambondipa mari. Vakasenda zveshuwa mari. Vanenge vakasenda mari ka3 $100 pampacho pakasenda 150 muri naJanuary yegrade 3 last year. Pasendwa mari iyayi. Mari iyi yaikavha zvikwereti zvekumashure nekuti mwana anga asinganyatsobhadhara zvakakwana. Mari yavaisenda yanga ishoma. Inini ndaiwedzera wasi mari yaingosara ine chikwereti. Saka zvadaro mwana akaita almost 1 week asingaendi kuchikoro. Ndikavaudza kuti mari yamatumira iyi last year naJanuary. Mari yamatumira iyi mwana haisi kuti haisi kukwana. Mwana agara nechikwereti kare. Haasi kutoenda kuchikoro izvezvi. Saka zvadaro manje ndiwo kudobva wati zvoni tsvagai chimwe chikoro chiri nayo. Ndobva ndazama kutsvaga chikoro chiri nayo. Nokuti mari iyi ndanga ndanobhadhara chikwereti chekumashure. Vabva vatambira kuti achienda kuchikoro vakuti ngadzokere tura imwe mari. Saka panga pasisina kana imwe mari. Ini ndanga ndasarawo ndine mari yangu yanga ndinayo ishoma. Saka kuona kuti iko kwandaigara zvikoro zvikoko zvaidhura. Ndobva ndafonera mama ndikavabvunza kuti ikoko kunovagere zvikoro zvekuti mwana kwasirika sei chienda. Mari yandinayo ndine 150 chete. Mama vakati uya titsvagire mwana nzvimbo yechikoro pane kuti mwana aramba akaita sei akagara. Ndokubva kwandakaita ukadoma. Ndikauya kuno kudomboshara. Ndikatsvagira mwana nzvimbo yechikoro. Akawana nzvimbo yechikoro mwana akatanga kuenda kuchikoro. Zvekuti ukaroyi handinambobvira ndakaenda ukaroyi ndaita business. Mwana haanambobvira akadzidza ukaroyi. Ndaita business chete ndaingoenda ndasikagari kana mazuva anosvika ndotodzoka. Mwana achigara kuno kudomboshara. Zvadaro ndagara akatanga kudzidza akatangira February. End of February March kudzidza kuno kudomboshara. Akadzidza ipapo kusvika gore ripere grade 3 last year. Gore richipera nino ndakaita mukaro kuti ndakatenga stand yangu kwaZiko. Ndobva ndavaka kwaZiko. Ndakufanira kumuvhaka nemwana kuti ndinogara naye. Ndobva ndanotsvaga nzvimbo kwaZiko. Ndokwandiri kugara nemwana ndokudzidza mwana. Saka ipapa iri nyaya yekuti kuona mwana ini handimbovarambidze kuona mwana. Ende ndinotofara kuti mwana aonane nababa vake. Vachibatsirawo upkeep yemwana kuti adye yapfeke yadii. Nokuti ndinorangarira pamashure apo ndatobva ikoko kwacho kukadoma muna March achiuya achitanga kudzidza. Ndakati school fees yemwana mari haisi kukwana. Ndikashandisa ndakanga ndinayo kuti mwana aite sei aende kuchikoro. Zvadaro pamberi apo ndati fambe April yaholiday. May mwana akuda winter akuda chii. Havana kumbonditumira mari vakati hanzi tiudze kuchikoro kwacho ikoko. Ndoda chii haungangoti mwana arikuda kuenda kutsipa haungangoti chii pasina humbowo pamwe fungudziro zvakatitumira mari ndichiita sei ndichadya mari. Ndobva ndangosiyana nazvo ndobva ndangoti anyway kana imi muchiona kuti hamusi kukwanisa kuita kubhadharira mwana fees nekuitira mwana kutengera mwana winter chikafu chichi hembe aiwa zvinamboiparegedzai ndikoko ndinyane kuita saizvozvo. Saka indakabva ndabhuroka mafoni ndakabhuroka zvechokwadi nekuda kwekurwadziwa kuti munhu anenge achizviti mwana ndewangu asi hasi kukwanisa kuita zvinonyatsokwanisira kuti mwana aite. Ndobva ndabhuroka mafoni nekuti vaiti vakagara utanga kupopota ye mwana wangu ari kugara ikoko kumapostori ndokanganisirwa mwana wangu kumapostori ikoko ndodoti mwana wangu akure ndichigara naye zvokungoshauta vabereki vangu zvinova zvinhu zvaindibata. Ndobva ndazongobhuroka foni. Saka pari zvino mwana ari kudzidza kwaZiko ndokwandiri kugara naye. Saka muri kuti Kadoma munambogarako? Kadoma ndakagara. Magara mese masiyana? Tasiyana ini ndakatanga kugara ndiko Kadoma. Kumwana akambodzidza Kadoma? Mwana aidzidza Kadoma. Chikoro chatakangosiyana mwana achidzidza Kadoma ndochaakakontinya kudzidza kusvikira vakutadza kubhadhara school fees. Inini ndisina mari ndikabva ndatishegedza ndichitransfer mwana. Ndangozvinzi hanzi mwana akatransfera ngona ka4 pagore makore mangani? Mwana haana kumbotransfer.
kana ukaroya anokudzidza akatransfer kubva ukadoma akauya kuno kudongoshava azotransfer this year kuenda kwaziko kunova ndiko kumba kwandaya kugara ndakavaka ikoko. Kwasika kwamuri muti akatransfer katatu. Akatransfer kare. Kubva ukadoma achiuya apa achizoya kwaari zvizvi. Alright, zvakanaka. George. Ndiwe inonzi chii? Ndiwe salad cream ngapa? Salad cream basa rayo ndirekubatanidza. Ndiwe wakabatanidza George pamwe chete naMuslim. Ndiwe murume nemukadzi. Simbarashe naMuslim. Handi ndorako basa. Zvakanaka. Amai avo ndiana? Ndimambuya. Baba ndo vakundikana kuuya. Okay. Maslin unoenda kuzwa nemurume wako here? Dambudziko rangu nderekuti chengete mwana zvakakwana. Kana uchiti haachengete mwana zvakakwana unenge uchireva kuti zvakafanana neipapa akapesera kuti tumira $60 in April last year. zvikumbiro zvako zvinenge zvakamira sei kubva kwaari pakuchengetwa kwemwana? Inini handina zvakawanda zvandinoda. Ndinenge ndinoti mwana chandadya ndicho chaanodya, asi mwana anopfeka, anobhadhara school fees, anenge achidawo hembe, anenge achida mauniform. Zvino murume wako wacho ndiye abva auya kudara achimhan'ara kuti ndikutadza kuona mwana wangu ari kuchinjwa zvikoro ndisingazive. Ipapa ndingati atadza here murume wako? Tadzana. Asi ndachikumbirawo kubvunza kuti akambouya here achida kuona mwana akamushayiwa paaigara. Ndakagara ukadoma gore rese ndiriko tasiyana. Hana kana wandiyera akambokumbira kuona mwana ndikatombomubvunzawo. Ndikauya kuno vanotaura kuti tisangane nemwana pamashops. Imimi muri vaviri munogona kungovavana, munogona kungoudzana mashoko amunoudzana. Asi izvo hazvinei nemwana izvozvo. Mwana ane kodzero dzake dzisinei naamai, dzisinei nababa, dzisinei negakava riripo pakati penyu. Ende mwana anofanira kupiwa kodzero dzake dzizere asingatooni kana kuexperiensa tension iri pakati penyu. Because the moment yamangoita kuti mwana aexperience tension pakati penyu imimi, muri kuuraya mwana psychologically. Handiti mupfungwa make paanenge agara kuti dhuu mama pavanongosangana nadhedhi vanotanga kutukana. Mama vakafonera vanadhedhi havati kudaira foni vanotaura navo vachivatuka. Mwana akushayiwa that parental care nekuda kwokuti imimi mune muchingovavana. Nyaya yacho toda kuipenengura pamwe panenge pasinangana nyaya nemusoro ipapo. Saka chiripo pakati penyu chakakosha chinofanira kuremekedzwa tichipiwa kodzero dzizere mwana. Mwana mumwe chete? Izvo zvaamugrade ani mwana? Ari grade 4. Grade 4. Kana tichiti imimi masiyana muri vaviri, makasiyana muine mwana. Mwana uyu ane vabereki vake vaviri, baba naamai vapenyu. Ende baba naamai vemwana uyu vanofanira kuziva zvakanakira mwana wavo vachizvishandira. Vanofanira kuziva kukudzidza mwana wavo vachishingirira kubhadhara school fees yeko. Vanofanira kuziva parikugara mwana wavo vachishingirira kuti mwana wavo awane zvinoenderana nawo nehana yavo ivo. Hana yemubereki ndinorovera mwana wangu kuti izvo ndo zvandoda mwana wangu kuti aite izvi, ndinozvikwanisa. Handiti? Ende anozvikwanisa haasi mumwe chete pakati penyu muri vaviri. Anozvikwanisa ndimi muri vaviri. Imimi mukasvika pakuvavana zvokuti matadza kutaurirana, ndosaka paita George pakati penyu. Nokuti iwe unogona kutuma George, simba rake anogona kutuma George. Nyangwe izvo tisingazvitarisire. Nokuti nerimwe zuva George anozoshayikwa. Mwana oshayiwa kodzero dzake nokuti George haapo.
makakundikana kuti mugarisane semurume nemukadzi, iyo yemwe nyaya. Mwana akazvimirira ari wenyu, achitarisira kodzero dzake dzizere kubva pamuri. Manzwa baba vacho vachiti ndichishuwira kuti mwana wangu aenjoyewo mabenefits anofanira kuwanikwa nemwana wangu kubva kubasa kwandoshanda. Ikodzero yako futi saamai kuti uzive kuti mwana wangu wandinaye nasimba racho, mabenefits aangakwanise kuwana kubasa kunoshanda murume wangu ndeapi. Then moashandisa mabenefits acho for the better of the child. Because the moment yamuno deprive mwana of those benefits, mwana ndiye watiri kuuraya. Dual custody yemwana inotarisa kuti muwane equal access yekutakurirana mutoro wacho. Mumwe nemumwe achiwana kuona mwana chero paada, mumwe nemumwe achiisa ruoko rwake mukuchengetwa kwemwana, ingave school fees, amai maitawo penyu sekugona kwenyu, baba woitawo pawo sekugona kwawo. Kana iwe zvakakuremera, baba wotarisirwa kuita zvakawanda. Wokutsika dzedu dzinotaura dzichiti baba ndo musoro wemba, baba ndo anotarisirwa kuita zvizhinji. But mararamiro atakuita atisiyanei zvishoma. Pamwe amai vanenge vachishomhanya vachowanawo zvinodarika baba. Mune kodzero zvakare yakazara pamutemo yekuti muitire mwana wenyu zvose zvaanotarisirwa. I think tinonzwisisa kuti pari zvino murume anotokwanisa kunoapply maintenance kumudzimai wake, tindibhadhare maintenance, ina handina chandiri kuwana chinondiraramisa, iwe uri pari nani, handiti? Saka kana tichizinge tatarisa pamwana, rabasa renyu muri vaviri, tiine mararamiro akasiyana, asi isusu tichizvibudisa pachena kuti inini nemararamiro andiri kuita, izvi ndozvishuwo zvangu pamwana wangu, tozvibudisa pachena. Ikodzero yababa vemwana kuti vazive kuti mwana wavo ari kurarama ari papi, paari kugara. Mutemo unotaura uchiti amai ndo vanochengeta mwana ari pasi pemakore 18, asi baba vane kodzero yekuziva paari kugara. Nazvino nyange masiyana naadzimai venyama, utone basawo zvakare rekuona kuti pari kugara mwana wako hapasi kukufadza. Kuti inini ndafunga kuti ndiextend imba yenyu muwane kugara pakasununguka nemwana, kuti mwana arege kumanikidzika. Ndaona matoilets enyu haana kunyatsonaka, regai ndigadzise matoilets enyu amire zvakanaka, nekuti uri kuitira chi mwana wako. Unenge usingangoitiri mudzimai wako chete, anozobhenefitawo mazviri, asi wawakatarisana naye mwana wako, handiti? Kuti iwewe ukazvitarisa wega ufadzwe nezviri kuitika pamwana wako. Ikodzero yako zvakare simba racho kuti pano neapo utopiwa mwana wacho. Kana mwana utora mwana for the holiday, hapana chakamboipa. Mwana ari kuvarairwa kungocreata bond, yekuti mwana aite bond nababa wake, aite bond namai wake, achigara namai wake zvinhu zvinotaura mutemo. Kuti that parental care inotarisirwa nemutemo pamwana irege kuzoshota. Nekuti mukanyatsoongorora zviri kunze uku, tiri kusangana nematambudziko iwawa ekuti vana vakazoshayiwa vabereki vavo vanopedzera vakupinda mune zvimwe zvisina zera navo, nekuti pazoita mumwe ashota. Hatizive kunoenda upenyu. Simba rache nhasi uno anogona kunzi haasisipo, iwe unogona kunzi hausisipo, asi mwana anenge aripo, handiti? Saka zvakanaka kuti mwana azive kuti ava ndo mama wangu, ava ndo mbuya wangu, azive kuti ava ndo baba wangu, ava ndo mbuya wangu, handiti? Saka kana muchivava imimi pachenyu kusvikira maakunorwadzisa mwana kana kuti maakushayisa mwana kodzero dzake zvakakwana, ipapo munenge muchitadza. Ipapo munenge muchitadza. Ngativavanei kune zvimwe zvine chekuita nerudo rwenyu muri vaviri, asi mwana haana mhosva. Kana maakutotaura zvemwana, toni yenyu ngaichinje. Nekuti hamusi kutaura zvekudanana, munotaura zvemwana wamakaita mese. Wamakaita mwana uyu maidanana. Kana uyo afona achifonera kwauri iwewe muchitaura zvemwana, taura wakasununguka. Nekuti mukutaura zvemwana uyu, mwana wako iwewe akaona muchitaura wakasununguka kuna baba wake, uri kutosimudzira mwana muhuri, uri kupa mwana confidence. Dzekuti takasiyana hedu nababa wako asitowirirana. Handizvo? Hapana chikonzero chinobatika chekuti uti ndakabhuroka foni yasimba rashi.
kana kunyatsozvifungisisa chaiko chaiko munokanganisirana nhasi uno but mubva makanganisirana zvinosvika upenyu hwese obva wasvika pakubhuroka foni yake nokudii kanganisiranai nhasi asi mangwana ngazvichinji kuchinja kwazvinoita ndekwekuti munofanira kutanga kufunga kuti pataimbova tese tichiitirana zvakanaka zvingani zvataitirana zvakanaka makasiyana yenyu nhasi but mune mamomedzi anoifadzana muri muupenyu akazotisvitsa pakuva nemwana ko sei matadza kucheuka kufunga zvakanaka zvamunoimboitirana zvotibatsira kuti mwana uyo achiona kuti baba namai vangu vakasiyana havaswa nerudo ende rudo rwacho rwotransfer robva rwauya pamwana mwana ngaasununguke kuti akaona baba vake anomhanyira achinowapa haki akaona imamai vacho anomhanyira anomhanya achikupai haki etimes akatoona muri mese kabva auya pakati kuna baba uko kuna mai ungari pakati penyu nyangwe imi musingawirirani but mwana ari pakati penyu zvoro mwana uyu tiri kumupa confidence dzeupenyu ndataura ndikati ikodzero yenyu baba kuti muzive pari kugara mwana chikoro chaari kudzidza zvaari kupfeka zvaari kushayiwa zvaanofarira ikodzero yenyu kuti mumbomutorawo muchigarawo naye it all depends nekuti magariro amakaita maybe mune imwe relationship kunotambirika sei mwana uyu kana achitambirika zvakanaka mugamuchirei auye azombotandarowo nemi atandarowo nevamwe dambudziko rinozongoitika nderekuti kumadzimai uku kwakatoomei iwe unenge wakuti mwana wangu haende kune mumwe mudzimai patino kuna baba vake saka tozvidii anofanira kuti aite bondi nababa vake because eventually kamutemo izvo zviri kuti amai garai nemwana kusvika pa18 years kana zazodarika 18 years mwana anogona kuenda kuna baba vake handiti but tobataoma mwoyo kuti hauende kuna baba vako saka mwana ngaangogara angori neukama nababa naamai panguva imwe chete ende tikatozviita nemwoyo unofadza chaiwo chaiwo iwo utonekodzere kutaura naadzimai vake vaanogara navo murudo makasiyanazve iwo hausi kurwira murume chiripo pakati penyu mwana nyangwe iye wacho mukatopindurana ravo muchitukana muri kutukanirana chii chiri kuita kuti mutaudzane mwana I think tinoona mavhidhiyo anogara achingosecurity ekuti mwana mudiki anenge achirohwa nastepmother nyika chaiyo ichingochemana zvokuti chiko chinomboitika kumadzimai kuti unobata mwana wemurume wako rafu to this extent mwana ngaapiwe rudo zvisina mugano wawakada murume kwete mwana uyu chinova chinodyiwa nemwana uyu chinobva kuna baba vakezve saka sekutaura kwandaita simba racho Maslin ngaakutendere kumbosvikawo kana kwaziko kwacho kwaari kugara ikoko uchingoitawo ine appreciation yekuti mwana agere sei ende kana uchienda kwaziko kwacho uye ariposa mutume wako ifamba naye muende mosvika muone Maslin ngaakutendere kuona kuchikoro kukudzidza mwana mokurukura iwewe Maslin kana muchiona mega zvichikunetsai modedza samutumika modedza tete mokurukura shamwari ndafunga kuti mwana aende kuchikoro chakati ndoona sokuti chiri nani mari yacho ndobhadhara ndini ndafunga kuti mwana aende chikoro chakati kambani kwandoshandawo vanobhadhara percentage yakati kana vanobhadhara yese kubva ipo bani mwana ndiye ari kubenefita Maslin pane dambudziko era aiwa pana dambudziko ezvino mwana ari kupi ndava naye aripo pano handikukuzvona saka mupfungwa dzake anenge achiti kudii ari kutoziva kuti ababa vake avaonera pano mupfungwa memwana anenge achiti kudii achitoda kuuraya pfungwa dzemwana nekuti anotanga kuona kuti mama wangu vatenda kudare nyaya iri kutongwa ndeyekuti dede vari kurambidzwa kundiona agona kusazvitaura but mupfungwa wake anenge achiziva vana vamazana vangwara zviri kudzidzwa kuchikoro kuzvihombe kudarika zvatakadzidza isu zvinhu zvakadaro hazvidi kuti zviwanikwe mupfungwa dzemwana maitiro edu ngaashanduke isusu sevabereki ngativei marole models emwana watakabereka ngativei marole models emacommunities atinogara kuti kunyange hedu takasiyana asi tinowirirana zvokuti
mwana wedu haafaniri kuona kupesana kwababa naamai. Mwana wedu anoenjoya mabenefits ose angawanikwe nemwana agerera baba wake naamai vake, nekuti kusiyana kwedu hakusi kupfuurira kuenda kumwana. Matambudziko atinawo atiri kurwisana nawo senyika, imimi neni tine basa rekuarwisa. Ende kuarwisa kwacho kuratidza rudo kune vadiki vedu ivavavo, tichivarera nenzira dzatinoshumira kuzoona mangwana. Nekuti rudo irworwo akarushaya nhasi achapindana nematambudziko ari munyika, nekuti nyika haina kumira. Nyika ichamutora yobva yati tokudzidzisa kuno kana baba naamai vasikadi kumudzidzisa. Handizvere? Kana imi matadza kurera mwana wenyu matadza kumudzidzisa hunhu, nyika inomudzidzisa hunhu. Ende nyika imudzidzise hwakanaka hwamunoda, nyika inomudzidzisa hwakashata. Mwana kana mamudzidzisa kuti iyi don't touch kumba, nekwaanoenda anoziva kuti don't touch haabata. Handiti? Asi mukarega kumudzidzisa imimi, ndikamutora inini ndikamuti achakwadi ngatimweikanha, anotambira, anotanga achimbotya, achitya kusvikira afugamuchira. But kana baba naamai vakange vairatidza rudo kumwana wavo wabva wamudzidzisa kuti mwana wangu zvazvibatwe izvi, mwana wangu ichakaipa ichi, we've got my issues, tiri kusangana nenyaya dzebullying iriko kuchikoro. And bullying can only be avoided nekuratidza mwana rudo, kumutsiura nekumudzora. Ine izvozvo zvinoitwa nevabereki. Handiti? Tiri kusangana nemaissues edrug and substance abuse ari kuwanikwa panzvimbo zvakasiyana siyana. Pane zvirikutengwa, zvinonwiwa, zvinofembwa, zvimwe kuti makeke chaiko tiri kuuya tichitengeswa, vari kunaya kunzi maganja keke ari kubikwa. Zviri kuwanikwa izvozvo. At all age groups, vana vari kuda baba naamai vane rudo kuti vana vadesiste from kupinda mune zvinhu zvakadaro. Tiri kusangana nemaproblems teenage pregnancy, teenage marriage arimo, they are so rampant, ari kunetsa. Kuti mwana asapinde mune zvinhu zvakadaroka, pakuda baba naamai ipapapo kuti varwire mwana wavo kuti mwana asapinde mune zvinhu zvakadaro. Tarisai the rate yekuti mukafamba muchipinda umu, mashoko ari kutaurika mumapublic transport medu haanakidzi zvachose. Zvakuda baba naamai vari kuratidza mwana wavo rudo kuti mwana asapinde mune zvinhu zvakadaro. Ende tikarwira ipapo taita brick by brick kuvaka nyika. Meaning kuti tikuita step by step. Iwe uyu ari kuita pake, uyu achiita pake, uyu achiita pake, uyu achiita pake, mhedzisoro taita semajuru, tovaka churu. Effort yemunhu wese kuti tibvise matambudziko, tovake chinhu chakanaka. Saka my appeal kwauri Muslim, godo rekuitira uyu ngarinyunguduke ripere zvachose kupera chaiko chaiko. Kana uine kana pfungwa dzaongo zviri nani kuti utombomuda nhuya timboyataure ndakakuvengera nyaya yekuti iyo bvaziva kuti ndozvana zvichikurwadza. But kana mazvitaura tikutaura kuti forgive and forget, kutozvitaura kwandaitwa zvapera, handina pazvichadzoka mandiri futi. From there your effort yako you actually gain more energy and do better, because zvikukuremera muhana mako waburitsa. Simba racho does the same. Zimai wangu apa ndipo paunondiomesera. Hongu takasiyana hedu, but apa ndipo paunondiomesera, ngatibatsira nekuchengeta mwana wedu murudo. From there motaurirana. Hapana kana chikonzero chokuti mwana anotengerwa foni yobva waramba kuita mberi. Maita basa matenga foni. Mutsika dzedu tinoti ivo vana mai vechikura vanhu vanozviziva. Baba vaiti vakaenda kunovhima musango vakauya nehwisa, amai vaitopfugama vachitenda nemutupo, vachitenda hwisa idzodzo dzauya. Handiti? Nehwisa dzauya nhasi mangwana inouya iri nhoro. Handiti? Nekuti waisa simba kwazvabva. But ukasvosvikwa chiti ndochii ichocho, tinodya tikaguta ipapa. Amai vanofanira kuva neuchenjeri hwokuti mauya nemakurwe mashanu, regai tibike tise sauti sadza rinotodyika rikapera. Handiti? Vari kutenda chidiki chaitwa ichocho, showing appreciation yekuti mangwana itai zviri nani kudarika apa. Kunyange kana munhu uchishoropodza kutsvaga mashoko ekutenda first, wozoshora mumashure, kuita kuti mashoko ekushora ndo anoenda mberi. Itai zvinhu chidiki chinenge chaitwa kuti chihope chikozoteera kumashure.
itai zvinhu zvokuti mwana agova neupenyu hwokukutendai sevabereki vake. Varipo vamwe vabereki varimo mudzimba umo vakarasana baba vako amai vako asi vakarazopedzera vabatanidzwa nemwana wavakarera. Mwana akarerwa uko kuna nambuye but mwana ndiye akanozobatanidza vabereki akura. Ndinaye mumwe mwana muzukuru wangu ini akarerwa akakura akuzotsvaga baba vake akushanda uko amai vake varipo anovabatsira uko baba vake uko unfortunately akazowana baba vashaika havasisiko but ndiye akutobatanidza mhuri mbiri idzi. Amai baba vake chaivo havanga vasina kana kuhorova but iye azviziva akatoti inini gogo ndibatsireiwo ndoda kubvisa roora ramai vangu. Akashanda akanobvisa ndauya neroora ramai vake vakamubereka rikagamuchirwa but chaari kuita chii ari kuziva kuti amai vangu vakaregera kuroorwa amai vangu vakaregera kubvisirwa mumbe umai nyangwe neni kwandiri kuenda kune rimwe handiti zvaari kuita ari kuitira baba vake achiziva kuti zvakatinakira mangwana. Saka mwana uyu ngatimurerei zvakanaka uyu chirere chigokurerawo mangwana hapana anoziva kuti kunei tinomuregerera nhasi mangwana iye wacho agozongoratidzawo tsamwa achiti vanga vasina hanya neni saka ndokuvasiyawo. Saka starting point sekuti areva kwangu Maslin allow simba rashe kuziva paunogara nepari kugara mwana. Kana asina kusununguka kuuya wega kana usina kusununguka kuti auye wega George aripo anomuperekedza. Vana atete vako varipo vanomuperekedza. Sununguka kuti simba rashe azive pari kudzidza mwana. Mokurukurirana kuti ndipo here patiri kuda apa. Iwe unogona kuita decision yako sole decision yemunhu wani based on kuwana kwako. But kana mama vaviri zvasiyana makurionesana ngatichinjei timise to this school inenge iri nani pane iyi hainini ndinokwanisa kubhadhara from there taita chakanaka kumwana. Handiti chese chaunofungidzira iwewe kuti mwana wangu ndoda kuti awanewo ichi aendewo kusipi yakati anodzidza ichi negotiate naye simba rashe. Ngatishingirirei tiitire mwana wedu. I think ndo izvi rinofanira kuwanda pakati penyu. Ngatishingirirei tiitire mwana wedu nekuti mwana wacho ndewedu. Ende holiday yauya zvikoro zvavharwa sununguka uya utore mwana amboonawo baba vake otora mwana oenda. Mashoko atinotaurira naye kungotuka naye kunongedzerana kumhuri dzedu aya ngatizivei edu paanogumira. Mashoko edu ngaarege kupfuurira kunongedzera zvokuseri. Kuseri kwandiri kureva kwokuti simba racho otaura shoko riri kupfuurira kunobaya ambuye. Shoko rasimba racho garigumire pauri iwewe iwo akada haana kuda ambuye vakuseri kwako. Iwewe rako shoko garigumire pana simba racho hauna kuda amai vake kana baba vake kana tete vake. Zivai malimits emashoko ekutaura nokuti unonongedzera vari kuseri vasina kana mhaka pedzezvo mauraya ukama just because wangonongedzera ambuya kana wangonongedzera tezvara kana wangonongedzera amweni. Tikangoziva isusu pedu miganho yedu kodzero dzemwana zvatofanira kuitirana rudo rwatofanira kugoverana vari kumashure vese ava vanongoita follow suit because hapana pekuti trailer yechitima inofamba yakadzika payo yega pasina kutsikwa nemusoro. Musoro unotsika mberi trailer yoteera. Saka vari kumashure kwenyu vakwezvei kuti vapinde munzira dzamunoda imimi dzamunenge maumba. Taurei. Konsoreno ndotenda chose. Ndingangode maybe kubuditsa pfungwa idzi kuitirawo mhuri yakatikomberedza. Chekutanga hachisi chokwadi kuti ini ndinombove nenguva dzandotuka vana vatezvara vangu ende mudzimai wangu anozviziva kuti chicho hachisi chokwadi. Chechipiri hachisi chokwadi kuti kune nguva yandakambotadza kubhadharira mwana wangu school fees kana kuita zvandinofanira kuita pamwana wangu. Yes, zvinogona kumbonzi tambenge tichirarama zvakadai mazuva ano zvakadzika tikurarama zvakadai. Upenyu hwangu nemwana wangu mudzimai wangu anoziva kuti mwana wangu ndomuda haana kuyamwa mukaka mwana wangu ini. Vana mai vakaita cross boarding zvaizvo. Ndaisara naye ini
ndichimufidha mikaka manane aya nechinyi vakamudepriva nobva akasika kurama mukaka uya karega diki diki. Andazuva randakarega kusada mwana wangu ndichigara nawo kadoma ndada kubata papfungwa yeningi mambo yekuti nguva yandotuka ana ate zvavo. Mudzimai wangu chinhu chaanonyatsoziva ndechekuti indine chechi ndiri muadventist, so nguva dzakawanda ndowanzoti ndinoappreciata kuti adventist inogona kupa vana vangu nzira yandoda kuti vararame nayo ndichitaura nemudzimai wangu. Hazvisi zvekuti ndatuka chechi kupindwa kwana Atezva. Kwana Atezva handapana kamborerutsa munyai, ndaiinda nguva nenguva kana zvanetsa ndoona munyai ndoona tete pakaita machallenges kuti mudzimai akanoita kuti munyai wavo vandoonawo nerimwe ziso rinoita sekuti ndiri munhu ari kurafa, kandi hazvisiri izvo zvakaitika. KwaAtezva ramusi vari kureva wakaita kuti nditina andichazogoni kuti ndisvike kwaAtezva ndandavafonera mainda nemwana zvatakawirirana kuti kana muchienda nemwana munondiudza kuti tichienda nemwana kwaAtezva, kana mainda naye maendera maita aya anyway ndiri muHarare chiitai kuti ndisangana naye paNyamande ndimutore. Vakanditiwo hanzi nevabereki svikai pamba ndanga ndatenga chiputi chekumaini kwangu chandanga ndiinacho ndokuenda kumba kwavandidana. Kwete kuti pfuti yandatenga ndandatengerani, no, ndatenga zvekuti ndoda kutora mwana wangu ndichienda kumai ndichipaka mota uko chimurisana naambuya Vatezvara vakauya vakati muri kundidherera pano this and that. Ndikaona kuti no Vatezvara vana dambudziko vari kupuhwa information isiri iyo. Ngomasimba sorry kukumisai ndikuona ungaita kutodzora kumashure kana mamanzwa mazuva taura mambo azama kubatanidza satete mativi ese vakagadzirisa pese panofundzira kuti panokwanisa kufamba zvakaita zvakanaka mambo agadzira handizi hanzvadzi yangu yatobvuma andiri pamashoko ataura nani tadi kuchimbongofamba nemazuva mambo tichirega kutaura zvinhu zvakaita zvakawanda tombozama kufamba nemazuva mambo avaumba mativi ese toshuvira kuti Mwari anotibatsirawo mazuva iwayo ine makatedzera mazataura mambo ona akanakira mwana akanakira kuti mese mambo vataura kuti kangarai mazuva akanaka zvamakamboita kumashure zvaida kuti pane mwana futi kune zvakanaka zvichaitika kuti umberi uko zvakusanganisa mwana achagraduata kana uchata saka umberi uko mucharamba muchiita sei mucharamba muchisangana so taanakuna hanungoita kudzora mai kumashure ngasawa dzemazi tombofamba nemazuva ataurwa nani ataurwa namambo. Zvichida ndingobvunza Zimba Rashe wambotaura kuti makakanganisirana asi waisada uine basa nezvavaita zvichireva here kuti iwewe mudzimai wako kana nariri nhasi unogona kuti mugore kugarisana? Iye zvino zvinganetse kuti kugarisana, asi pashoko randareva randati ndakapedzera ndisina basa nezvakawanda ndakatovazivisa ndaita maefforts ese ndamboenda mutora tete vavo kuchifu hapana chagadzirisika, ndambouya ndatora munyai hapana chagadzirisika, ndikapedzera ndaona kuti hakuchisina kumwe kwandogona kuenda nekuti kuno kwanga vagona kundivharira zvekuti chero kuti ndiunze shoko kwaAtezva ndandakuonekwa nerimwe ziso. Ndobva ndapedzera ndati mai mwana isu ngatichigarai kugara kwataakuita ini nemi ndazviona kuti magariro edu ine handisi chinhu kwamuri. Taakugara nenyaya yemwana ndobva vangobva pamba ndopane nhoroondo yamuri kuudzwa yekuzoti ana Karoi nekuita kwese ndiri munhu akasvika pandakati mudzimai ndaimuda musure memakore mairi ndandapedza kubhadhira danga rese kwaAtezva ndatotengera maijira pamusoro pekurora makandiroorera mudzimai makandizvarira mudzimai wandoda. Izvi zvaireva kuti upenyu hwose hwandarama navo handamboita girlfriend yavanoti vakarwa negirlfriend kana kuti pakaita problem yekuti ndachita. Saka ndakasvikawo pandakati apa panichisina kwokuti ndinogona kuenda ndaakuzvityira ini nekuti zvanga zvaakuitika zvamati
zvakawanda tisabate-bate zvazvakurisa. Pamazi pataura mambo magutsikana nawo here baba Sure. kwanzvadzi yangu Tagutsikana navo. handiti mazuva takatedzera zvakanakira mwana zvakanakira mese zvinhu zvipi izvozvo zvinokumbira tiri kutedzera mazuva ataurwa nani ataurwa namambo kugara neugare kana nyaya yauna mambo so zvinhu zvine zvaita zvatikudzei akanga panyowani asabvunzana naye zvokumashure aitanga kutaura kuti nhasi chienda chienda mberi ambuya atingi muripo pano ndimo yazoiva nzeve yababa mashoko andataura manzwa ndikuvimba mashoko angu munonatura kuna baba muchikurudzirawo mashoko angu kuti ave ndiwo anoenda mberi pakurarama kwemhuri iyi uye mukuchengetwa kwevana. Imimiwo sevabereki vaiwo munokurudzira nekudivi kwenyu muchiedza kurovedzera chizukuru chirerwe zvakanaka. Chirere zvakanaka chikukurerawo mangwana. Mangwana anokurangarirai kuti gogo vangu vanondida, gogo vangu vaishuvira kuti ndidai muupenyu. Ndaona wakasimudza ruoko George. Ndatonzwa kwauri tobva tapeta iwe. Inini pavanhu vaviri ava vakamondidaidza kukadongo kwavo kuti ndivabatsire vanhu vane tunhu twavo. Saka murume akandidaidza sekuru yaikuno tei tiri kukonana pamwe ngatiyananisa kana kuti moita kuti tigowane zvinhu. Ndiri munzira kuenda ikoko inini kukadongo ikoko muning'ina wemuzukuru kwasha wangu vaiziva kuti tiri kuchengetesa mari vane imba yavo mukadongo yaichengetwa nemwana uyu mukomana. Muning'ina iye akauya akabaya-baya mwana iyeyo. Tiri munzira kunovatonganisa munzira. Inini ndiri munzira kuenda kuanimona. Muning'ina uyu akauya akabaya-baya mwana akamutorera mari nechuma chavaichengeta. Uye ane malaisensi ekutenga chuma. Saka chaichengetwa nemwana uyu mukomana. Saka ndaenda ikoko kuti tizonyatsoyananisa zvinhu zvezvezvi. Hazvina kuzonyatsofamba muchipapa. Ndakaona kunge vaigarisana zvisina kunyatsojeka. aiwa zvanaka apa mapiwa basa rekuyananisa mwana handiti Mwana ndinotenda inini. mapiwa basa rekuyananisa mwana nekuperekedza panenge pachizama kuronga parikukoshera kwechiro handiti munotamba kupi Kwese. motamba kwese muchibatanidza vana muzita rechii zita remwana kuti zvinakire mwana zvakanakira mwana zvanakira chii zvanakira mese vanzi muri sala digiri murambai muchimunamira chiita zvibatanidza zvoita zvichienda Sawira ndiye anozopedzera kuitwa ngendiye muridzi wemusha. Ani munombozviona? Nekuti Sawira haana paasingapinda anoziva zvese zvirikuitika mumusha. Anenge aine unyanzvi hwokuti kana zvinhu zvadai ndinoriita ndakadai anogona kuzviita benzi asi achitogadzirisa zvinhu. Handiti tozozviona kumadzisawira izvozvo. Ndo unyanzvi hunodiwa pana Samutumi ihwohwo. Ndo unyanzvi hunodiwa pana baba naamai ihwohwo. Kuti pfeka situation ugadzirise zvinhu wakapfeka mapfekero anogadzirisa situation yaunode kugadzirisa. Hani ngatizivei zvinhu zvinopfuura muupenyu. Pfuma iyi hatina zera nayo, inotipfuura tikasara tisina chatinacho. Kana pfuma yacho taiwana ngatiishandisei nemumwero wakakodzera kuti mangwana tiwane ruremekedzo. Nekuti pfuma inogona kutiparira ikatichekera ukama hwese. Pamwe pacho mutemo uzouya wotiparira futi kuti chii chawakaita paubva wabatwa. Pamwe pacho yatiurayira ukama hwevanhu vese tosara taaparumana nzope nekuti hama dzese dzakandisiya nekuti ndani nemari. Saka ngatitarisisei chakakosha. Chakakosha ndechatakabatiswa mumaoko chinonzi mwana. Mwana iye ngava nerudo rwakaperera rwababa naamai. Hama dzekumashure dzokwezvwa nerudo rwuri mberi. Ende dzese ngadzikwane murudo irworwo dzichingotsikawo sematsikiro ari kuita chitima. Pamatsika imimi kumberi ari kumashure kwenyu ngauye achitsika ipapo. Nekuti ndima pagadzira zvinhu.
hapana paanozomboya achitsika matama enzira. Imimi musina kutsika matama enzira. Matama andi kutaura mashoko. Iwewe ukasashataura mashoko anoenda kudii ari kumashure kwako haatauri nekuti hausi kumupa mukana wacho, hausi kumupa mukana, hausi kumupa nzeve. Saka ngatiisei maziso nenzeve kune chakanaka, chakanakira mwana, chakanakira mhuri, chakanakira dzinza, chakanakira nyika. Kubva ipapo tiri kuvaka nyika tichitangira mumba kuna baba naamai. Kubva ipapo topinda mucommunity. Kubva ipapo handiti tiri kutoita. Each one of us ane basa rekuita kushandira nekuvaka nyika yedu. Ende nyika yacho tinoivaka kubvira mumba matiri, kubvira pamwana ari kuyamwa ndopatotovaka nyika ipapo. Because a mistake yamaita imimi is costly to nyika. Saka ndiwawo mashoko angu, ndinoshuvira yekuti mwana uyu achawana rudo rwakaperera kubva kuna baba naamai vake pasina kupanana muganhu. Pasina kupanana muganhu nekurambidzana kuti hausi kumuwani. Mwana ngaawane rudo rwake rwakaperera kubva kuna baba naamai. Aiwa, ndinotenda takurukura. Ndakupai kupedzisira motaura kuti watavhara here. Ichachikumbiro mambo. Ndandiri kukumbirawo kuti semarondedzero andaita mwana ainawo ndichipe muno mudare chikumbiro chacho. Sezvandamboreva kuti kubasa kwangu vane kodzero yekuti vabhadharire mwana wangu. Saka vazondigamuchira mai vacho tiwirirane chikoro chinoenda mwana. Zvichida chogona kusaita chekwaari yoitawo chimwe chikoro boarding school iri nani yekuti tinoita kuti mwana anga achidzidza ikoko vachinomuona zvavo ikoko vachimutora. Inini pandandongokumbira nepekuti ini nawo tiwirirane kuti mwana aende kuchikoro chandiri kufunga kuti chinomubatsira. Chikoro chacho hakusi kumba kwangu, anonogara kuchikoro ikoko. No chikumbiro chekutanga. Chikumbiro chechipiri, dambudziko randinaro nderekuti vadzimai vane nguva dzavanochinja zvinhu zvakawanda zvatenge tataura nekuwirirana. Ndaizokumbira maybe kuda judgment so that ndizoita execution yayo kana zvazonetsa sezvinoreva mutemo. Maite inonga nyaya yechikoro mambo vanotaura nezvazvo kuti zuva nenguva yamunotaura muri vaviri mowirirana chikoro chienda mwana. Mambo vakati izobudirana naye pachena mamwe mabhenefits ane mwana amai vatonhu vatovaziva pamwana vasingaita se. Mambo vakaendera mberi vakati mwana agona ngaitodzidza paari kudzidza iko zvino pamusana pekuti mukutaisa mawaniro enyu muri mega makazobatana kuwana kunobva wawedzera handizvo. So mambo vangu atoitaura kudaro chizongogarai pasi muwirirano chikoro unoenda chi unoenda mwana. Mambo vangu atoipedza kudaro baba vangu achitaura koita nyaya kana dzatongwa kudaro judgment inopiwa izvataurwa zvese nemaminutes anzenga aripo futi inozopiwa pakati pemazuva midweek madhezi ebasa unouya pano muona vakomana muofisi osumachode muno ndinozotaura neofisi kutaura pamusoro penyaya yemwana yekuti mwana vane access yekuti mwana vakwanisa kumuendesa kuchikoro kuboarding school kubasa kwavo. Zvakaitika last year but one vakanditi nini mwana anofanira kunge achibhadharirwa boarding school, but zvadaro mwana akaramba achikuita mabhiusi kuchikoro. Boarding school yacho ndikatoona kuti havasi kutokwanisa kubhadhara boarding school yacho. Chikuchikoro mwana wacho adzidziswe pane zvirikugadziswa saka handidzi kuti zvinhu zvacho zvakazogadziriswa here zvekuti mwana anokwanisa kuenda kuchikoro chinodhura vachikwanisa kumubhadhara. Mhinduro yacho mambo vangu ndeyekuti zvaida kugadziriswa zvazvisiri zvekubasa. Mwana watotaura ini naiwo tinotodhiserva kusungwa kuti ndivawane tigone kubatana kumutoresa birth certificate chairo ndoraiita dambudziko. Pandi kutotaura nyaya yechikoro nditotaura kuti titotangira pakuti mwana aite birth certificate. Chaitonetsa ndechekuti tigone kuwana nguva yekuti tiri pamwe chete tiri kuita zvemwana. Mwana haana birth certificate kusvika pari nhasi haana birth ndokulipisai taura chokwadi chaikuteku naitaura handipesa apa
but yekuti mwana haana birth certificate becomes an insult, because mwana anosvika grade 4 asina birth certificate. This is a birthright yekuti mwana anopiwa the very day raazvarwa. Handiti 9 years. pose panati kumhanya ndichiedza kuti ndivalokete ndivaone pavari bp yangu iri pamusoro pekuti mwana at least timuti mwana ana birth certificate. Ishe wangu nyaya yebirth certificate tichiri kugara tese. Munhu akanditi muka uende kunotoresa mwana birth record. Ndikaenda ndikamutoresa mwana birth record. Ndikaenda kuzvitupa ndikanobata queue. Ndabata queue ndaswera ndakagara kubva kuseni kusvika kumapast 12:01. Vakabva vauya kuti tipinde titorese mwana birth record, birth certificate. Kunodai havana chitupa, indaisa kuti havana chitupa, asi vakanditi ndini zvinoita, vanga vakarasa chitupa mberi vanga vane makore. Ndakaswera ndakagara kubva ipapo, birth record rake randakatora musiwo nditori naro. Aiwa, ndasvika nemazuva tikutora birth remwana rini, zvinyore pasi, zvinyore maminitsi ako. Tikutora paano mwana rini. Apa imimi hambati kugara wakadoma. Rotorwawo kwemwana birth remwana. kukadoma kana kuno mwana access kuti tinogona tikutora birth remwana rini. Tunzwa ivo pavakasununguka. ini Thursday mambo kana ndawana kana kuti timise order yenyu tenge tatora. Thursday musi wa 12 February. Yeah. Vazhinji vanotoenda kutorera kwakazvarwa mwana. Mwana akazvarwa kuko. Kadoma, because birth record racho rinonzi expire kana wambotora kuti unofanira kudzokera unotora. So far ato ne 2 years rakatora. But is it not best kuti mwana atorwe birth ukadoma? Anda problem nekuti ukadoma. No, baba district yako iwo ndeyekupi? Yangu district ndeye ku Midlands ikwekwe. Saka mwana ngatorwe ko. Because itai kuti mwana atorwe birth ukadoma. Ya zvinetse kukwekwe kwacho vakawanda vasitorina mabirth ndindo vanyorera proof of raise havo. Tinoenda rini oya rini maslini mwana atorwe birth. Izvo zvimwana kuenda kuchikoro asi andodiwa here. Anotodiwa. Tinozviita rini izvi paunoona panoita. Hatingoti muweekends. Weekend akuvharwa office. Kuna na Friday, Friday. Because kukadoma birth record rine date anchaziva kuti musi wechingano unotorwa ka1. Saka anchaziva kuti musi wechingano. Thursday 12, Friday 13. Vafanira kutanga vaenda kumabirth record. As long as risati rasvipfuura 2 years munhu rinoshanda. Ini panandisa kutaura panadati Thursday ndandiri kuziva zvimwe zvese izvi. Kukadoma tinonotora mwana birth record tinoritora Thursday anenge ane birth certificate. Right. Simba racho tsira mari yekutravhera yamaslin yekuya wakadoma nhasi. Handiti musi weThursday maslin enda wakadoma Mari tichavaisira wape mari nhasi yekutravhera ukuya wakadoma musi weThursday musi wa12. Mwana atorwe birth certificate musi wenhikirikini iwowo. Maslin ndoda update kubva kwauri musi weFriday musi wa13 kuti birth remwana ratorwa here. Totendesha. Mambo vanotsvagwa through office yavo iyo ino ndo vatongozivisa office ino matondowani. Ini tinongoya tichizviona zviri muno. Tabva ipapo ngatigarei pasi musangano imimi muri vaviri, handizivi kuti panoda ani mumwe pakati penyu kuti mukurukure nyaya yewelfare yemwana. Ende patiri kukurukura nyaya yewelfare yemwana, either iwe unogona kuenda mukoma wako, unogona kuenda munin'ina wake, iwewe samutumu wovepo. Asi panoda chinyorwa ipapo chatiri kusungana kuti izvi ndo zvatazvipira kuti zviitwe pamwana wedu. Iwewe ndanzwa uchichema nyaya yekuti munogona kuzosarudza chikoro chaanotadza kubhadhara school fees. Saka commitment yamasainira ipapo it's good enough kuti umusungise kuti akaisa chibvumirano chekunyeka. Kana aita commitment akaisaina kuti ndo zvandiri kuzvipira izvi kuti chikoro chese chaenda mwana regardless yekuti chobhadharwa mari indobhadhara, ibasa rake kuti abhadhare school fees iyoyo. Akatadza kuibhadhara anosungwa. Zvinhu izvo zvanga zvinyorwe pasi, onyora affidavit rake uyu rinokomishinwa raunogara naro iwewe rezvaanenge ataura kuitira kuti mangwana kana pazochinjwa rurimi iwe une chinyorwa chake chaakakomishina kuti izvi ndo zvandakazvipira kuti ndichaita pamwana ichi. Iwewe saamai vemwana vane kodzero yekuchengeta mwana uyu
nekuda kwemakore akataurwa nemutemo. Basa rako iwo nderekugamuchira zvaanenge azvipira kuti achaita. Ende kana mazvinyu mawirirana kuti azvipira kuti achaitei, wiriranai nzira yazvichauya nazvo. Kana achiita transfer muaccount mako kana kuti ecocash, wiriranai. Kana zvichichinja, communicate from time to time kuti zvachinja. School fees kana ichibhadharwa direct kuchikoro ngazvinyorwe pasi. School fees iri kubhadharwa direct kuchikoro ichibva yabhadharwa. Ende school fees yacho kana yabhadharwa kuchikoro, iwewe saguardian ari kuchengeta mwana mufanira kupiwa receipt inokonfirma kuti fees yabhadharwa. Kuitira kuti paunoenda kuchikoro usanobvunzwa mubvunzo. Motaura nyaya yemauniforms emwana achapfeka. Anotengwa sei? Mari ichauya kwauri Maslin unotenga here? Baba ndo achatenga mauniforms here. Mabva mokurukura nyaya yemagariro emwana nekudya kwake. Iwewe you need an allowance upkeep yemwana kubva kwaari. Yaanokupa mwedzi nemwedzi yekuti iwe uchengete mwana. Kuti zvisakuremere iwewe kuchengeta mwana uri wega. Mwana ngaawane kodzero dzake dzakakwana kubva kuna baba wake. Handiti? Saka zvinizvo ngatizvigarirei pasi tizvinyore. Kana mazvigarira pasi mazvinyora, ndikumbira kuti mondipawo kopi yacho. Kuno ndoziva kuti nyaya yatakagarira iye pasi, bheti rakatorwa, musangano wekugara wokukurukura nyaya yewelfare yemwana wakaitwa pakauitwa chibvumirano ichi chirapa ichi. Ende kana pazvoita vaendere kuti hazvina kuzadzikiswa, todzokera bheki kuna agreement yatakamboita. Kuti iwewe simba racho wakanyora apa kuti uchaita ABCD, sei usina kuzviita? Simba racho tomubata nemhosva. Handiti? Kana kuri kuti amai ndimi mazotyora zvamakawirirana, Maslin tokubata nemhosva. Mwana ngaapiwe kodzero dzake dzakakwana. Musangano uyu tinouita rinhu wokugara pasi kuti tikurukure nyaya yewelfare yemwana tizotipa chinyorwa chekutaura zvatinenge tawirirana. Musangano wangu hausokurukura zvanezuro, uri kukurukura kubva nhasi tichienda mangwana. Hapana ari kukurukura achiudzana kuti wakazombonditi, baba vako vakazonditi, shoko iro haripo pamusangano wandiri kutaura. Shoko rangu ndiri kuti imimi baba naamai muri kukurukura zvemwana wenyu kuti muchamuitirei muupenyu hwake, mukukura kwake, mukurerwa kwake. Handiti? Ndozvandinoda kuti mukurukure izvozvo. Ngatisvikei pakukurukura nyaya yemaholidays kuti baba vanokwanisa kumbotora mwana papi. Ngatisunungukei kuzvitaura zvinhu izvozvo tozvinyora pasi. Topa ngumambo mondipawo kopi yangu ndoita rekodhi yangu kuno. Mangwana zvikazenge zvandidzokera, ndinongotora bepa ramakanyorana pasi kuti ndo agreement yedu iyi. Achikora chibvumirano ndiani? Ndiwo tobata nemhosva. Toita rinhi musangano. Ndandiri kusuggesta musi wa12 watiri kuita zvebirth certificate. Ukadoma ikoko? Ukadoma. Tingoenda magwita kwataisitira zvozvo. Wakasununguka here Maslin? Handinoda kuzoka nazvo. Kuma-lawyers? Akasununguke ngatizviitei. Ini Maslin upiwa kopi, handono pakapenya anozotipa kopi iyoyo ndiani kuno. Kosi kopi iyoyo ndotoidawo chaizvo. Ngatiiwaneiwo. Inini mamandipa kopi iyoyo ndovandagadzira yangu judgment inoda kupai. Because ndenda nechisungo chamazvisungirira imimi kuti ndo chatichazadzikisa ichi. Anenge azotyora chisungo taakuwana mhosva yekumupa nekuti anenge aisa chisungo chake iye, aisa ruoko rwake pachena pasina kumanikidzwa. Saka musi wa12 zvese zvirikubva zvaitwa birth neagreement iyoyo. I understand ma-lawyers vanobva vaita zvese ubva wakomishina. Iwo bva wandipa bepa iroro rakanyorwa paleta yema-lawyers acho inini for filing nekuona kuti zvazoitwa here tasarira papi. Ini ndo mandajenerata judgment yangu nanda kupai. Saka ndizvozvo.